Muri yeZimbabwe vei panapa timboonesana nyaya iri panapa yandiri kusangana nayo. Kana uchinge wandisuwa aiwa ndadzoka, ende kana uchiziva kuti iwewe unodeedzera kuti pasi neZANU-PF uri panapa, tanga nekulike this video right now kuitira kuti ZANU-PF ichibhoikane. Right, mastreets akamira kana isu. Unoziva kuti zvinhu zvinoitika muZimbabwe mukomo. Amen, I don't know kuti zvichabatsira chii, because these guys amen kuti sei vari kunyanya kuitirwa spoon feeding. Zvinova zvinhu izvo zvinotokanganisa, ndakazvitarisa. Nyaya iri panapa pari kunzi in a recent development, Zimbabwean members of parliament have been exempted from paying parking fees in Harare Central Business District. According to Honorable Speaker, an agreement has been reached between an administration of parliament and seat parking to allow each MP to register 2 vehicles for free parking. Additionally, these registered vehicles will also be exempt from paying at selected toll gates. Saka nyaya iri panapa ndeyekuda iso mota 2 pa MP wega wega dzinofanira kunge dzakarejistwa kuti dzakuenda kunopaka mahara, city parking. I don't know panguti ivo vane kukosha kwakawanda kwokuti zvinonhingirikana, bhozi nyaya iri panapa ndeyekuti zvoni city parking kana chinhinginichi yari kuita chaichiya tichimbobvisa mafanizi avo ekunzi vakatenga mafortune nemari dzakaningina zvelast time zvezviya. City parking kana zvinhu zvaya zviri kucontributa kuti Harare ive better place handiti iriyo the way yavari kuraisa mari yekuti alright toti mutown meme hatichadi kuona mapotholes, mutown meme takuda mastreet lights anoshanda, takuda kuti pagadzirwe zvese pobviswa mapotholes vachigara vachinhingirina ichingocleanwawo town yaya, kana vachiti kwaiva ndokwega kwavari kuwana mari. Handione reason yekuti ma-MP vanzi vanhingirine. MP ane basa rechii, chii chaanocontributa kunzi MP, I don't know. It's up to you zvazvo kana makaitarisa nyaya yacho, because I know kuti munokwanisa kuti hayo wewe unotaurisa, but inini ndakatarisa nyaya iyoyo zvinotibatsira chii senyika zvokunzi MP aenda achinopaka mota mahara. And the funny thing chimwe chekutaurika ndiri kunzi zvoni futi hanzi kuma toll gates mamwari selected vanofanira kunge vakungopinda give, vakupinda mahara. Ukutoona kuti kunana chinchi kuya zvato kutoamainaza mari dzinobhadhirwa mahighways because munhu ato MP. Amen, kuti unozi MP wakuda kuona mabenefits akawanda munyika, kuti wato more superior than others, hazvinyanyise kutibata zvakanaka because munhu wese I believe kuti akakosha. Ndandiri kutoti pamberi nekutoclaimwa kwemota dzema-MP idzodzo, because vachapedzera vangoti mota yangu ndeya MP haiclaimbiwa. But anyway, it's a topic for another day. Inyaya dzekuti tinozodzoka tichionesana kana muchinge mazondiudzawo zvamuri kufunga pamusoro penyaya iyoyo. Munoziva kuti inini I will never disappoint. So kana uchinge wasvika panapa first time yako kune vanenge vachangouya panapa tinoweka nyaya kunge metsi hatite zvekutamba tamba. Garai masubscriber mojoina this amazing family. Aiwa unoziva kuti kana chinge tatouya nyaya dzese tineta kungokupai. Saka uchaona ka notification bell karapa vogara uchiona nyaya dzese. Zvamanje manje, tell me what you think in the comment section kuti muri kuionawo sei nyaya iyoyi. Pari kupisa zvakaoma.